Manhero akanaka vadiwa vateereri, tinofara kusangana pano pane penyu reCitizens Movement Radio. Nhasi musi wemuvhuro 29 Gunyana 2025. Tichiti riviri risina kutisiyira nhau. Swederai pedyo tikupakurire dzidzo ranhasi. Dzichiuya neni Polite Sibanda. Hene misoro yenhau. Vechidiki vochiti vacharamba vachitsigira vachamisa. Veruzhinji vokurudzirwa kuti varambe chirongwa cha2030 zvachose. Uku vaMunangagwa vonzi voramba kuteerera nhunha dzevadzidzisi. Tochipinda munhau dzedu zvizere. Mutungamiriri wevechidiki mubato rinopikisa vaBruce Moyo vati vechidiki vakawanda munyika vari kutsigira mutungamiriri wevanhu vaNelson Chamisa. Vamoyo vati bato reZANU-PF ndiro raunza nhamo nokuungudza munyika nekutadza kutonga kwariri kuita. Vaenderera mberi vakarumbidza muono wavaChamisa wavanga vainawo panguva yakaitwa sarudzo dzegore ra2023 vachiti muono wavo dai wakazadzisika, dai nyika ichierera uchi nemukaka. Ngatinzwei vamoyo vachitaura neCitizens Movement Radio. Thank you very much, my brother. Yes, it's true. We shall not wallow in the valley of despair, neither shall we be intimidated by the terrors of today and by the strategies which are being employed by these ruling elites who have thwarted the democratic voices, who have destroyed this nation, who have looted the future of young people. We cannot lose our focus. We cannot lose hope because of their sideshows. Our focus is not only mainly targeting or learning from the mistakes they are doing, but we are building a credible, united force for all young people, where young people can engage and converge around cross-cutting issues, which is unemployment, which is expensive education, which is poor health facilities, which is expensive lifestyle in our country. This is what we are fighting for as young people, and we know that that solution, it will never come from the ZANU-PF elites, those who are pushing the neoliberal agenda, looting national resources. That's why we rally behind the Progressive Force President Nelson Chamisa, because we understand through his manifesto that he was very clear that he has a solution for young people, he has a solution to bring about employment, he has a solution to bring about free, affordable, decolonized education in Zimbabwe, is a solution to ensure that our young girls in college, they are afforded at least a lifestyle that is conducive enough for them to partake their studies. He has a solution for every citizen, regardless of partisan affiliation. So this is why we are genuinely rallying behind him as the alternative crowd forces and creating the base and the platform where all young people, regardless of where they come from, they will converge and demand justice and freedom around after. Thank you so much. Mumwe wavakuru mubato rinopikisa vaJameson Timber vakurudzira veruzhinji munyika kuti vachengetedze bumbiro remutemo rirege kutyorwa navaEmmerson Mnangagwa avo vari kukambira utungamiriri. Vachinyora padandemutande ravo, vaTimber vakurudzira vamiriri veparamende, vashandi, vadzidzi, vanotengesa mumigwagwa, vemakereke, pamwe nemasangano akasiyana-siyana kuti vataure nenzwi rimwe vachiramba chirongwa chavaEmmerson Mnangagwa chokuda kuwedzera nguva yekutonga. Vaenderera mberi vakati veruzhinji vakaita bumbiro romutemo mugore ra2013 rinofanirwa kuremekedzwa nemunhu wese. Ngatinzwei mashoko avo vachiyambira vamiriri veparamende. Every MP swore to uphold the Constitution. Extending terms would break that oath. Zimbabweans must remind them where their loyalty lies, with the people. The 2013 referendum was Zimbabweans speaking with one voice. To amend it from one man is to silence the nation. We must not allow that betrayal. Mutungamiriri webato reZANU-PF vaEmmerson Mnangagwa vanonzi varamba vakaisa zvitanda munzeve vachitadza kunzwa zvichemo zvevadzidzisi ava vari kuchemera kupiwa muhoro yakakodzera. Asi chinoshamisa panyaya iyi, nemusi wemugovera wapfuura
vaMnangagwa vakapa zvikakarara zvemota kune chikwata chinozvidana nezita rokuti Teachers for ED. Mumwe vanorwira kodzero dzevashandi munyika vaObert Masaraure vati chirongwa chePresidential Employment Fund hapana zvachinobatsira sezvo motokari idzi dzichapiwa vadzidzisi vanotsigira bato reZANU-PF chete. Tinzwei vaMasaraure vachitsanangura. Zvatiri kuona zviri kuitwa navaEmerson Mnangagwa ndo zvaiitwa navaHitler vachitsvaga nzira dzese dzavangaite dzekudzvanyirira vanhu vavanenge vachifanirwa vachitungamirira manazi. Tiri kuona vaEmerson Mnangagwa vari kubhadhara maspai avo avakaisa muzvikoro avanoti Teachers for ED. Maspai aya haadzidzisi vana havaende kuzvikoro kunoona vanhu vanoda vaMnangagwa. Vana vanoenda kuzvikoro kunotsvaga dzidzo iyo inodhirwa nematicha mazhinji ari kuchema kuna vaMnangagwa kuti vaMnangagwa pamakapinda muofisi makasilasha masalari edu ataipiwa navaMugabe taitambira 540 iwe Mnangagwa wauya wadzikisa masalari. Gadzirisa nyaya iyo. Emerson panze pekuti atarise nyaya iyi inove nyaya yakakosha inove nyaya yaita kuti maticha mazhinji asiye basa. Tichiona 15,000 maticha achiramwa basa pagore yaita kuti vana vazhinji vave disillusioned. Tichiona almost 50,000 vachidrop out of school pagore. Iye akugwisana nekucreata machinery ekuspire on mateachers. Those Teachers for ED ghost workers asina kudzidzisa kwaanoita muclassroom. Vanoenda kunonyonga muzvikoro vachibazve mari yemuzvikoro muya. Tinonzwa kuti vanoda mari yekuenda kumaconference vachimanikidza zvikoro kuti zvivape mari kuti vanodya vachinofara vachiita zvekushanda maslogans aED. Ndo zvatiri kuti kwete hatiwirirane nazvo. Tiri kuti kuna Emerson Mnangagwa mari iyi ngaiende kuNational Building Society ive mari ichabatana nemari dzese dzadzichimboshandiswa nehurumende, dzimwe dzeJames Fund nedzimwe dzaibirwa maticha. Yove fund yekuti varairidzi vanokwanisa kutora zvikwereti pane mainterest mashoma. Fund yoyo yowedzerwa mari yowanda yovezve inobatsira kuresolva debt burden iri pavarairidzi vamwe vari kutambira less than $10 per month. Zvogadziriswa kuti hurumende yopindira pakubatsaridza kugadzira zvikwereti izvi. Tinoda kusimudzira teaching profession, hatidi kusimudzira vanhu vanosapota Emerson. Emerson hausi a-neutral donor, uri mari yaunobata yenyika haisi yako, imari inobva padikita remushandi wega wega, kubva kuna ari kurima donje, ari kurima fodya, vari kuchera mugodi. Tese tikugadzira upfumi uhu. Upfumi uhu hunofanira kubenefita vana veZimbabwe kwete kubenefita maticha vanonyembedzera kuve maticha vari masupporters ako Emerson. Pane zvimwe zviratidzo zvinoratidza pachena kutonga kwechisimba kwebato reZANU-PF apo riri kumbunyikidza vanochera zvicherwa kudunhu reManicaland kuti vabvise mari inosvika zviuru 3 zvemadhora ekuAmerica kuitira musangano weZANU-PF uyo uchaitwa kudunhu rekwaMutare mwedzi unouya. Zvinotokatyamadza ndezvekuti tsamba yokukumbira kune chisimba yakabva kugurukota reManicaland itori nechidhindo chehurumende, kunyange zvazvo musangano uyu uri webato. Vaimbova nhengo yeparamende kuMount Pleasant muZvarifadzai Mahere vabvunza kuti sei chidhindo chehurumende ichi chiri kushandiswa pazvinhu zvebato. Vagari vekuMount Darwin vatanga kutora mutemo vachiisa mumaoko avo, vachiramba kutorerwa ivhu nemakambani ekuChina ayo ari kushandisa kudyidzana kwavo nehurumende kuti vawane mukana yekuchera zviri kunze kwemutemo, ivhu rakasikwa namadziteteguru. Mavhidhiyo ari kubudiswa mukupera kwesvondo yapfuura anoratidza vagari venzvimbo iyi vachiratidzira nekudzura fenzi yanga yaiswa nevanhu vekuChina. Izvi zvinoitika pamberi pemauto ayo akatadza kumisa bongozozo iri. Mumwe wavairatidzira akaudza Citizens Movement Radio kuti acharamba achirwisa nokudzivirira ivhu remadziteteguru kuti risapindwa nemaChina. Ngatinzwei achitaura. Right, mamuka zvakadii, mamuka sei? Chekutanga totenda zvedu nebasa ramunoita rekutora nhau muchiisa munyika yose muchiratidzawo nezviri kuitika munyika yose nevanenge vasiri kuziva zviri kuitika kune dzimwe nzvimbo. Nyaya yamasenda yekuMount Darwin iyo zveshuwa zviri kuitika ndokatinoshandira kunonzi kuna Mukaradzi River. Nyaya iya nemazuva ichinetsa nendau yemuganhu kubva kwaSobye newe kwamatangira
pane pavanobatanidzwa. So vekwaSOBI vakaita handover claim yavo kune maChina. So maChina ari kuita zvaanoda, ari kumaina, ari kutakura chuma. Zvakana benefit yatiri kuwana kunoku. So vakutora masoja kuti vauye kuzoisa mafenzi nekugaidha nzvimbo dzavari kuluta chuma chacho. Saka izvozvo vanhu ndozvavari kuramba, vanhu ndozvavari kupokana nazvo kuti zvigone kuitika. As long tise tichivhotera nyika imwe chete, tichirarama munyika imwe chete. Nekuti mabatiro acho avanotiitawo anenge akashata. maChina havasi kutibatawo zvakanaka, zvekuti vaigona kutibatawo zvakanaka vachitigadzirawo marodzi, zvikoro, vana vedu vachidzidzawo zvakasunungukawo, vachiwanawo mabhenefitsi mune zvinhu zvedu zvavari kutora. Taigona kutiwo aiwa tinoshanda navo zvakanaka. Zvino masoja vaakutotungamirira nhau idzodzo vachitumwa nezvigananga zviri kuuya kuzoba chuma kunoku. Saka isusu sevanhu vekuno kumandare tiri kuramba kuti aiwa zvakakwana, enough is enough. Hatisi kuzoteerera nonsense dzinenge idzodzo kusvikataridzirana pfuti. Vachava nepfuti dzavo vachatidzingidza, asi isu tichaita zvatinogonawo sekuita zvatinogona pavakanga vakudasa fenzi. Ishwa fenzi takaparadza, fenzi takabvisa. Saka tikuti isusu kunoku hatisi kuzombovasekerera vachiita izvozvo, vachiita zvavanoda. Kunoku havasi kuzotonga zvavanoda kunoku. Because isusu tine mabhenefitsi edu atinowana kubva patinovavhotera senyika kuti aiwa ngavatonge sevanhu veZANU-PF. Pedzezvo voda kutonga neudzvanyiriri. Izvozvo hatisi kuzovasekerera vachiita zvavanoda. Hatisi kuzovasekerera vachiita zvavanoda. Ipapo ndarama idzokorerawo kuti hatisi kuzovasekerera. Saka ndinoti nemashoko ewaya, aiwa ndatenda. Tenda zvikuru, basa ngarirove, basa ngariitwe. Kunoku tinoshanda zvakanaka, tinoshanda tiri pamwe, tisina anotsikirira mumwe, asi matongero achavada kutiita manje akashata. Kumbirawo mukwaita nhamba dzangu. Sangano reBulawayo Progressive Residents Association BPRA rakaita musangano weNational Residents Summit nemusi wechina nechishanu chapfuura pasi pedingindira rinoti Rethinking WASH Sector Financing in the Context of Devolution. Musangano uyu wakaunganidza vagari venzvimbo iyi, vakuru vematunhu pamwe nevanodyidzana navo kuti vatsvage nzira dzokugadzirisa dambudziko rokushayikwa kwemvura, izvo zviri kuita kuti vagari vamwe mvura isina kuchena. Vachitaurawo pachiitiko ichi, Mayor David Coltert vakati kanzuro iri kuedza nepainogona napo kupa mvura yakachena kunyange zvazvo hurumende isiri kubudisa mari yokurubatsiro. Ngatinzwe chikamu chavaColtert vachitaura. As a city, we need to understand that we are on our own, that if we do not organize ourselves efficiently, we cannot expect to receive much from central government. In fact, the reality of the last 2 years is that we have received a pittance from central government for our water sector, our wash sector. Although there have been promises, those promises in the main have not been fulfilled. So I want to leave you with 3 examples of what we're trying to do. The first is that we are desperate to expand our sources of raw water. The government has told us, and it is correct, that they are building Guayashangani Dam, and we applaud government. There's no guile in what I'm saying now. We genuinely applaud government for building Guayashangani. But in all our discussions with the professionals, with the water engineers, they all, without exception, tell us that there are major challenges associated with Guayashangani. The major challenge is the pipeline. They tell us that the building of the dam is the easy part. The difficult part from an engineering perspective is the construction of a 252-kilometer pipeline up ahead of 500 meters. It is a major engineering challenge. It is going to cost hundreds of millions of dollars to do that. And we have looked right across the country, for example, at Tokwe Mokosi. Tokwe Mokosi was completed a long time ago. But if you look at the irrigation schemes that were meant to be developed below Tokwe Mokosi, they have not been developed as they should have. And that is taking water using gravity. In other words, taking Tokwe Mokosi water and using gravity to feed it down to irrigation schemes.
How much more difficult is it going to be to pump water 252 kilometers up ahead of 500 meters, particularly in the context of electricity load shedding? So we applaud government, but we have to be sensible and realize that this is not going to be a short-term solution to our water woes. And because of that, we've dredged up the thinking of previous city fathers, people like George Mlilo, the engineer who was in the city with an esteemed record in our city. And I've personally spoken to George Mlilo, and he said in the early 1990s, when the city was given the choice between Mchabez and Glassblock Bopoma Dam, he, as an engineer, wanted Glassblock Bopoma. I encourage our residents' associations to speak to George Mlilo to confirm what he has told me. So we dredged these up. We dusted off feasibility plans that were done in 1988. We spoke to government. Government advised us very early that they do not have sufficient funding for Glassblock Bopoma. So we decided that we would need to invoke the principle of devolution and looking after our own affairs. And that's why we went to Morocco in December last year, assisted by the African Development Bank, to get the funding necessary from the international community to fund the construction of Glassblock Bopoma Dam, on the understanding that central government can't assist us. And we are making progress. And my little appeal to the Residents Association is, please get behind Glassblock Bopoma. It is a critically important project, but it is a very good example of how local authorities, if you're going to follow the principles that you're talking about, rethinking WASH sector financing in the context of devolution, rethink it in terms of, can you get international finance for WASH programs? The second is in relation to our sewage works. I'm sure, like many cities countrywide, our sewage works are in a dreadful state. Those of you who live particularly in our high-density suburbs know that we have sewage breaks. We are pumping just down the road here raw sewage as I speak into the Umguza River. If you go to the Upper Umguza Dam, it's a nightmare. And the reason for that is because, as I say, our sewage works are running way below capacity. We have little funding ourselves, so what we have done as a city is a public-private partnership arrangement with a local company, a property developer, which is developing properties on the airport road. They needed a sewage works, and so we've entered into an agreement that they don't have to build a new sewage works, but they will help us rehabilitate ASLB 2 and 3 sewage works in the city. And we are now working on that. We have a contract with that local company. And the third is an area, and my colleagues in the residents' associations know that this has attracted some controversy in the city, and that is the establishment of a water authority. And many residents' associations have understandably expressed concern about the water authority. Given the prevalence of corruption in our nation, given the fact that state assets are often taken and used for the benefit of a few people, a deep-rooted concern was expressed by residents' associations here about the establishment of that authority. The concern being that we take our city water assets and we hand it to the hands of a few people who then exploit those for their own benefit. So I get that. I understand that concern. But as I look at this, I believe that it's critically important that we do it. And what we need to do and what we need to understand is that water revenues coming into the city have been dissipated. People pay their water accounts, but instead of that money being used to rehabilitate our water delivery system, to build new dams, to get new pumps, it is dissipated. It is spread into all sorts of other expenditure. And what we need to do is establish a water authority which ring fences those water revenues. Mubato rezanu-PF mufungaira moto wekukandirana makovhu nematete pakati pezvikwata zviviri, chinotsigira vaEmmerson Mnangagwa nechinotsigira mutevedzeri wavo vaConstantino Chiwenga. Mangwanani anhasi vaimbova mumiriri weNorton muparamende vaTemba Mliswa, ava vari kurwa vari kuchikwata chavaMnangagwa, vati kurwisa kwavaMnangagwa navaChiwenga kunobva mukutsamwa kwavaChiwenga mushure mekunge vasina kupihwa mari yakakwana yemakorokoto epamuchato kubva kushamwari yavaMnangagwa vaWicknell Chivhayo. Mashoko avaMliswa aya akonzera kusekwa neveruzhinji. Vachiti vaMliswa vari kuvavata nekuti vakapihwa mari kuti vasvibise zita ravaChiwenga.
nhengo yeharare youth quarter mudare reparamende vatakudzwa ngadziore vave mudzidzi wepayunivhesiti yeoxford kuengland. Vangadziore ava vakabudisa nhau idzi padandemutande ravo vakati vakatotanga zvidzidzo zvavo zvemasters in public policy. Makore maviri apfuura vakapambwa nemapurisa eCIO anozikanwa, asi mapurisa akazedza kuferefeta nyaya iyi. Danho rekudzidza kuoxford kuyunivhesiti kunoratidza kusimba kwavangadziore ava vakasiya kushushikana kwavo pavakaitwa nehurumende yaEmerson Mnangagwa. Nhepenyuro yeCitizens Movement Radio yataura nevagari kuti inzwawo maonero avo pamusoro pamashoko avaseneta Timber ava vari kukurudzira kuti vanhu vese vauye pamwe chete vabatane vadzivirire bumbiro romutemo iro riri kuda kutyorwa naEmerson Mnangagwa kuti varambe vari pachigaro kupfuura mugore ra2028. Ngatinzwei vachitaura. Tiri kuda kutora mashoko ari kutaurwa naSenator Timber, mashoko atauhwa ane udzamu, mashoko atauhwa naTimber, mashoko ane udzamu kuvana veZimbabwe, kuvana vane chido nenyika yavo, kuvana vanoda kuchengetedza bumbiro ravo remutemo ravakanyora ivo. Saka tiri kuti kuvana veZimbabwe ngatinzwei mashoko atauhwa navaTimber navaSenator Timber. Vataura mashoko ane udzamu, vashaura mashoko okuti mwana wese weZimbabwe ngatirwire nyika yako, ngatirwirei nyika yedu, ngatirwirei constitution yedu. Dzimwe nyika dziri kurwira constitution yavo, asi maZimbabwe tiri pakungopozana, kutukana, kudini, pati chikuru ngatirwirei constitution yedu. Constitution yenyika haifanirwe kumbunyikidzwa nemapato ematongerwo enyika, kana kuti nezvido zvezvigananda, kana kuti nezvido zvevanhu vari kuuraya upfumi hwenyika yeZimbabwe. Toda kukupa example, iko zvino nhasi mazvionera mega kuti vaMnangagwa vari kuedza nopavanokwanisa pese kutenga masoja, kutenga magenerals, kutenga mabrigadiers, kuwapa motikari for free, almost 107 cars dzinodhura kuwapa for free. But ukazvitarisa general mucivil servants ari kushanda, ari kuhora mari kupera kwemwedzi, vanodiko kutenga nepei dzavanowana kupera kwemwedzi, because kana uri civil servants uripo pakusevha nyika, and at the end of the month you are getting your salary. So when you are receiving your salary, you must buy your own car with your money, but not kuti muri kuwapa mari yedura yenyika. Mari inofanira kunge ichitenga matablets, mari inofanira kunge ichiwandudza maclinics edu, mari inofanira kunge ichidevelopa munyika yedu, naye mari inofanira kunge ichigadzisa light streets malocations edu. Asi ndio mari yamuri kutora muchipa masoja, muchitengera mota masoja. Iko zvino zvimuri wa masoja. Takaona nozvino uno muchiti pastors for ED muri kuwapa mari, muri kuwapa motikari. Mawindi for ED muri kuwapa mari, muri kuwapa motikari. Ma teachers for ED muri kuwapa mari, muri kuwapa motikari. Ko tingati development ya muri kuita here. Development ya muri kuita here muri kungopa vanhu mazvinu mahara, neurombo huri munyika medu, neurombo huri munyika kuti wapfunya chisero munyika yeZimbabwe. VaMnangagwa dai muchinzwirawo tsitsi vana veZimbabwe. Vana venyu vari kuenda kudzimwe nyika, vana venyu vari kubuda zuva nezuva. Tiri kuda mvura yekumwa, tiri kudawo upenyu hwakanaka vana veZimbabwe. Hatisi kuda kupuwa zvinhu. Vanhu vamuri kupa zvinhu hamuri kupa vanhu vangani. Ko ivo vanhu vachona havana mari dzavo dzokutenga here mota dzavo. Inyika ipi iri muno muSouthern Africa iri kudhisha motikari kumagenerals? Inyika ipi iri muno muSouthern Africa iri kudhisha motors kumateachers? I have never seen, even here in South Africa, they never said we are going to dish cars to the teachers. But muZimbabwe nyika ine poverty, nyika ine urombo, isina hospitals, isina clinics, ane mishonga, ndiyo iri kupuwa general motor for free. As this is a shame. This is a shame for our government. It's a shame for our government. Vana veZimbabwe ngatimirei tirwire nyika yedu. Thank you very much. Maswera sei matimana eZimbabwe. Right, isusu semhuri yeZimbabwe ka tinosigirana nemashoko avaTimber ekuti semhuri yese yeZimbabwe ngatibatanei semhuri yeZimbabwe tese tibatane, handiti ka tikwanise
kudhonza bumbiro remutemo kuitira kuti vaMnangagwa vamise chirongwa chavo che2030 agenda ichi. 2030 agenda haisi bumbiro remutemo, ndezvake zvemusoro wega Mnangagwa nevanhu vake veZANU-PF vane udyire, vanoda kungoramba vachidya vachiguta vachidzvanyirira mhuri yeZimbabwe ichitambura. Saka isusu tinokurudzira nazvo, tinobatana navaTimba. Inini hangu ndinokurudzira kuti dai vana vese veZimbabwe tanyatsobatana, nditya tabatana nevamwe vemutemo vanoziva mutemo wacho kumusoro ikukuyo wakadzidza wakaita, ngatibatanei sevana veZimbabwe tiitire kuti 2030 agenda isabudirire, because 2030 agenda it's a death penalty, yangofanana death penalty yatiri kupiwa sevanhu vemuno muZimbabwe. Saka hatimbozvidi, hakuna munhu anotombozvida izvo, kusanganisira ivo vanhu vemuZANU-PF macho imomo havasi kutombozvida zve2030 agenda izvozvo. Saka isusu ini ndiri kukurudzira semhuri yeZimbabwe kuti ngatibatanei, tibatane toshandisa izwi rimwe chete, toita chinhu chimwe chete kuitira kuti 2030 agenda isabudirira. Hatisina kumboda kuti ibudirire, because vakangobudirira zvakutofanira kuti yatova hondo, pasina yekutamba, takutoenda musango. I am Langton Mwanaka, an ex-political prisoner and a political activist. I am strongly supporting our leader, Senator Jameson Timber's calling for everyone to come together to defend the Constitution of Zimbabwe in order to stop Dambudzo's 2030 agenda. As responsible citizens of Zimbabwe, we have been and we are still suffering in the hands of cruel, merciless, dictatorial, and bloodthirsty regime of Mnangagwa. I hereby urge all Zimbabweans to prepare for massive protests, calling for the protection of constitutional rights. Dambudzo Mnangagwa's elections rigging government has overstepped its authority, violating fundamental rights and freedoms. 2030 zviroto zvebenzi izvo. We will never allow you, Mnangagwa, to treat the Constitution of Zimbabwe like what you do to your grandchildren's toys. We will not stand idly by while our constitution is being trampled upon. We demand justice and accountability. Mnangagwa's failed government must be forced to respect the rule of law and protect our rights. Mnangagwa, your 2030 madness dream will not silence us, but we are applying for calamity. Kuchipedzisa nhau dzedu hene misoro yadzo zvakare, vechidiki voti vacharamba vachitsigira vachamisa. Veruzhinji vokurudzirwa kuti varambe chirongwa cha2030 zvachose. Uko vaMnangagwa vonzi vakaramba kuteerera nhonha dzevadzidzisi. Apa ndipo vaperera nhau dzedu dzanhasi, kubva kwandiri Paulette Sibanda nechikwata chose cheCitizens Movement Radio. Muve nemanhara akanaka.